ndokona kuti anzigara apo uchafira Mahara ndobva zvandinetsa inyaya yairofwe ikanditsvagiwo vamwewo vanokwanisa kuita seigadzirisawo ndobva ndatoro shedzo vamwe ndikashedzawo sekuru vamwe ndikashedza munin'ina ndikati ashaho yaono zviri panapa ndataura nyaya ndikati makazvinyora nechinangwa chii nanzi hapana ndikati vatagara vatasiyana nacho baba zvende kuna amai nini mukadzi wababa ndichinzi manangwa urori nabata bhizi ndobva ndati naidzimai mazvitaura mini chinangwa chei nyaya yamataura kuna amai ndichinzi ndachida kuti makabhadhara ndofara ndonyaya yacho right yechitatu ndobva vati kurora kwamaita kubaba mwanaka matadza kunzwisisana neni panapa pasina nzvimbo yenyu chibva ipano pamusha tsvage kuenda kogara ishuwa ndakabva ndabva kuenda kugara ndonyaya yandayanaita Mbele mawa wambo. Nyaya yekuenda kunotaura kuna mai vavo vachinzi manangwa urori ichokwadi. Ini murume anogara naye anogara nemukadzi wake pake ega indogara ndega ndifamba nevanhu saka ndikavasvikira vari pamba pambi yavo vanoita nyaradza kuti vanhu pavanosvikira kana vakabva kumba kwavo kumba kwangu ino anosvika kugara kwemwedzi obva wasumuka ndokwanoswera pambi ekoko kwachitaura saka ndikabata bhaketi rangu ndakana kunobatsira mukadzi unotanha matumba emuri yokuti avane kuripa muri yokudye sadza saka ndikafamba chidarika nepamba ipobva ndanzwa vari kutotaura vakagara vachoti mukadzi yenyu itori hure vakataura zvakawandisa saka amai vavo vavabata zvika zvinanzi zvoni ivavo unowirirana navo sei uchapiwa mushonga naamai vangu ivavo kuti undipe ndife ndidye mushonga ndife vakataura nyaya dzakawandisa ivavo saka ndopamudambudziko zvamataura izvi tingariti dambudziko inyaya yekunyora chikwangwari ichi ndakachinyora nepamusaka pekuti vaindimanikidzira nekugara kuti ndigara nemukadzi ungati nandi ndikugara naye pamba pangu nemhaka yekuti mukadzi womunhu wakatotora muvhireji vachimurora vachiuya naye kunogara naye kumba ndikati nani ngokwanisana kugara naye pamba pangu because mukadzi womunhu komurume wacho akazoda kanyakuya usiku akada kutipisira mumba nekuda kwekuti watora mukadzi wake ini ndinoisa sei ndinofira Mahara kuti auye kugara pamba pangu ini handimbokwanisana nazvo Number one, tutanga kupewa India. Makanyora kuti chiko pachipangwa nganyora kuti mandizira kugara pano kuti uye nomukadzi wangu panapa uchafira Mahara uchafira nyaya yekuti ndamanda kufunda amagumbo mama kana mukadzi achiuya wechitua anenge achiwana kugara nemi anenge achirara nemi mukuti ndotya kupisirwa murume wake kaiye pamwaizaaita hunde naye bcause murume uyu anenge atuitai gachitakandiona basi inini murume enyu ane mhosva akatora mukadzi wangu ndikasangana naye baba waiteita kana akakoriwa nyange asi anangonditi kuti mama inini murume enyu akatora mukadzi wangu mama inini murume enyu akatora mukadzi wangu mati zvoita kuti ndisiyane nemurume nekuti adana naro aiwa ndinambosiyana naye murume uyu ndiakabvapamba ndikupinda paSpain pamurikupinda paSpain penyu mimi ndipo kuona kuti chamakaenda imimi baba penyu ari kuita here chete zvokuti mukadzi wake vakatora ndomuvhileji ndochii izvo zvazvinenini nokuti mimi mukada kuti muigadziridze nyaya iyoyo hamuri kuona nokuti iri kuitwa nomurume wenyu achishandisa mwoyo wake zvinoda mwoyo wake ndozvaari kuita
saka imini kuti mwoyo wenyu zvamuri kudai mini zvigadziridze nyaya yekudiwa nomurume wenyu hazvikoni. Mimi puleyai penyu pokuti mimi murume wenyu anofanira kunge achiita maduties eubaba hwaakakutsvagirai achikuchengetai pamusha penyu. Kubva zvaakarora mukadzi wake kundipindira mumba akapedzisira kare izvo sakapedzisira musi wa1 January kusvika izvezvi amba pangu haatouya haatotsika kudya ndinotora $30 mari yerendi yeshopu ndiyo anokuchengeta nayo vana tine vana 3 murume hamuchamuziva? Murume handichamuziva pamusoro. Ndo nyaya iripo chete ndo nyaya inokonzesa kuti tinesane Vana vana vanobhadhara school fees. Samura kanzi chimwe. Tinokumbira kudai tigadzirise zviri kunetsa mumba medu. Kuda mukadzi. Musoro changani. Mune zvemukadzi ndakundikana. Wakundikana. Ndakutya kugara nemudzimai nekuti kana akapromisa mangwana ndizvo zviyoda nokufungira. Tinokumbira kuti dare tigadzirise zvikunetsa mumba medu. Adonia, yogara. Hayo yange iri nyaya yekuti vakwanise kuuya vasarambe kuuya kudai. Rega inokudzi. Sapo. Ngalemutengwacho. Akadzaka tsvatsvatsva hapo mozi. Wazingwereko. Jana mkura. Ndawa. Kazo kuchitua ruko. Uya isitizo zvachiita mani. Zvinongeta tinodzipopa. Tikupopei muno. Number 2. Uyai mama. Uyai mama. Azazeni zimudwe. Azazeni zimudwe. Ama yakugara. Uyai gara. Isso não desenvolve mais isso. Só só pai que sabe o dia. Já. Assim tá com o pai. Juda com o pai mukana mumwene mês. Posso dizer que pai ele vai ter mukana. Mas isso me que ninguém. Go. Mas não é assim. Aí rede como o Usage não dita updates. Ndakuona makakwana nayo vanafaka kada imeni. Nyaya iripo pamukomana maiguru ndikuti dai vagadzirisana vagare zvakanaka vachengeta vana vari pamwe chete ndopane nyaya. Alright. Wewe mimi hangu pakufunga kwangu vari vaviri vanhu ngavagadzirisana vataurirana vawirirana ratakuhwira nderevana vainavo. alright. Wewe Kufungira kuti vawirirana imba yausakana. wewe Inenge ndoti vawirirane kuti maximum ndavazokuti murume wavo vaende pasi pemurume chete. Ndavarespekte murume wavo. kwenyu. Amakwedza. Ngatiwirirane. Basa rangu ndokupa vanhu. Anditi ndo basa rangu vakuda munhu kwenyu. Avati ngavawirirane. Awirirane nani. Bosi inini ndoda kupapa kuti nezi. Murada vawirirana nani. Nokuti hapana panowirirana vanhu ava vari kutuka. Imi musipo. Ndadedza munhu yese. Ndada kuti mukoti vanhu vachitaura. Tozokuenda kwaturi. Nokuti kwaturi kuenda ndomhara zofoni mazuva kutoti ndimukadzani chake. Chavanhu. Taurai, unoda wirirana nani. Ngatiwirirane mimi nani. Taurisei. Inini namufuna Mimi namufuna mego. Kazi ndokurarama naye. Inini changamire ndokundikana.
wakundikira papi pamusoro pechangamira inyaya yekuti zvafana nekuteya doro gonzo nedoro handiteki ndikadzokedzana naye mudzimai wangu iwa handizivi kuti mangwana achandifungira nyamweya saka ngomirani kubva inini muchitanga imba nemudzimai musisati matanga nyaya dzenyu maminodamudziko naigaiswa zvichipera saka isitini kuti imini musanyepedzere kutya nokuda kwokuti mawana zvinowana mirai mofi kuzviona nokuti mukatarisa pauya mai avabva vati kwati neni papaita gwanza gaidza kuti imini muda kunyepedzera kutya kutya mukadzi haisi shumba kai ivo ndoaifanira kuuya padhuze semaonera amaita daida kukura chakunanzi chovha ivo machovha zvezvokutya tinenge takatarisa mazisi asi mapofuta isi tiri kuti isusu dai ava vaida kuuraya nini dai vaida kuuraya kudhara kuti chamunodya chese ndo vanoziva nenguva kana nguva dzokufa mukadzi angona kudziziva kana ada kuti poison yandaisapa kusvika 2 o'clock munhu anenge aita se afa mukadzi anozviita nekuti anoziva but musanyepedzere kutya pamusoro changani mukadzi anokuuraya iwo kwambofa here tipe unoona kana pachitumba vanyaya kana vamejesi vanopa reference kesi namba yakati tsvangira yakanesimira zvakabuda so yachinenenge iri so bcause makisi anenge ari nesimilarity iudzewo wakuona achifa nomunyaya yemukadzi akudharwe ndiani kokuti reference inotibatsira ndiani ikoko kupanya munhu iwe tamuchewe ibva ramba mukadzi wako kasida kugadzirira saizi aida munhu ane unhu hwakanaka mukadzi vakadzi ava ndivako asambomwaona tinopinduka ndozvandiri toda kuti tiremekedze marelationships atinavo nomete kuchaita mamwe masaidi but the difference yacho haichazvokubuda ndakumbuka nezvaitoda gondo gondo mandoona ndichikuchinjira mari mese anhu ambozviona ambozviona varambana ava ndavachinjira mari tati iwe tora mari iwe abudisa $, vana kuti iwe mupe $2 dzako uyu ndiabudisa $2 ndazviitirei akutamba nesvikiro noziva zvinoita zvese zvekiza totenderaiza hapana nyaya yaramba kubata mesi angada kugadzikwa pamari yake ndiri svikiro iyi ndimprofita ndotoziva natoona kudhara ndatora $2 zvinauri pamusaka kuti ndatoona kuti intention yemunhu engene kuda kuuraya kumana yakagarapo arwadziwa nokuti azviona kana ndipe judgment nokuti aona kuti nosvikiro yakasei raona ndandaona kudhara ndokuti saka azorasa $2 pansi ndokuti azviona zvakaita se zvakabuda hapana zvekizi angachita akada kuti aite givhini ape shereni kana kuti kuda neshereni unogadzira munhu mberi kii yachenge chikudzokera kunani yoona iweona upenyu kwakudzidza kuona amaisunga yamuna mhosva mhosva nemwoyo mwoyo ndene mhosva urana sumuka indoti apeshere mukadzi ndondowa muri hama dzangu ene simbero ukuka koya nokuuraya mupeshere umaikuramba iwe umakuramba wakapedzisa sangana nokumereri wakafa kudhara ndati wakafa kudhara kumba kwenyisadza ririko chingwa chiriko pamwe chakatinaka kuti nechiri fresh ndokutomba chotanga kusvika kusero asi nebasa neboni wazvinzwa nyange kwasita vana kasi basa bonde ndo nebasa muupenyu hwako mupe shereni toda kusunungura kuti iwe uite bonde rako zvakasununguka asi pane zvichamurwadza mupe shereni aiwa riyape muhumwe sewawaesekusi
wawase usina kuchiziva zvamaita pavainga so tinoona hapana kangotya airani saka nauzotutora amai idai muri monyi mazhinji semadira maningi aiwa airabeyo it is intention haasi kurambai usafadze vanhu zvifadze kana uchida kubudisa mari yako budisa mari yako eti muone mari iri kumfomo kweiwe sapo kweiwe naite donate ende kuzimbazini munodzoka kusasendeki